Musade kupinza inini kwanhu nhanzi Silvia Dlamini handina kana nhamba yake ini tongoonana paindaneti pamastreets tichingoita zvatataura zviya zviya zvekuti tiri pabasa. Hans, we are talking in riddles today. Vamwe vacho vanenge vatori vanhu vekuti unenge uchitovanyara zvekutodaro but vanozongokuisa pakone yekuti waufanirwa kutongonotaurira kuri kulai. Ipapo apa moti chichabata vanhu vakawanda. Variko vanenge vachiva kuti haisisi tiri special hatimbopi takanzi musazviite izvi but tatovaudza panapa. Snitches must fall. Nyoka. Baya live. Zvaita maisensitive panapa. Joina live ya Tom Jones unoudze kuti handisi kuda zvauri kuita. Baya live. Patoda kusvita chinyoka muvhuche kusvita makuru. Uchisvita makuru. Ini handidi kudya zvinhu zvekumama. Uya kubvunza zvinhu zvemabhizinesi ideas nezvinoisa mari homwe yacho. Patoda kusvotenga jene neushamwari unosiya ndakasvotwa. Because ndakasvotwa. Ungave uchindiudza madetails kuti uya akazokwira palive akati. Uya akazokuda uchindiudza madetails. Uri kuda kuzama kudii. Kutenga ushamwari kwandiri ini ndosvotwa iwoenda free. Nei, mi Silvio muri kutaura ndiya ndi Silvio upi? Muri kurava Silvio upi? Silvio ana nhamba yangu ya WhatsApp uyo hatitozivi kuti muri kutaura nezvei. Vanhu vanokutaura they know themselves vanozviziva. Inini from today onwards anyone anouya kuwhatsapp yangu anybody whatever whoever you think you are. Anyone anouya kuwhatsapp yangu kuti ndakwira kwaswaga swaganga achikupa mwana hey izvizvi is bad hey wazoitirwa petition hey is dangerous hey what what I know you don't love me you are pretending you are fake stay away from me yeah stay away from me first of all you must explain to me what is your motive telling me point yako yetira kuzondiudza first of all before usati kwandiudza ndichakwadi explainera kuti iwewe uri kuzama kuti ndiite sei kana ndaziva information iyoyo iwe uchizeutini iriwe ndiwe une data ina handina data manje unenge uchida kusota tinhadzirwe inobva ndatsamwa ndakubaya live woenda kuseri unoti swaga wokupindura kubete sundukanyini turi kukuziva iwe namhata imi vanadaro monyemera kuzunga iyo ndamunyemera unoona pana Hey, was it for petition? This is it's bad. Hey, is any petition here? Yes, I need money. 20,000. Yes, yes, I need. What are you saying? I was wrong. I was wrong. That's why I'm passing on that thing. Kunze kwa kutiki na shoto kwa yomo ame na kumapa kwa ono jasad. Inuwa nisho tesa. Chawani basi na nacho chi. Chi wangi sina 50 euro kupay kwa mpwa. Kwa kisa kashi mganza maria loya iyo 50. Ngazi ya kujurimu na nanti kaskere. Unamwandikapo kusvondodza zviri zvii zvinhu zvinobhohwa chete ko kumbofanawo kutizaona kuti nyanyinavo pakuwana mapepa vakazvifambisa sei ndoda kubatsirawo hama yekuti uye kwaiyo hauna nguva iyoyo chako chaunogona chaunogona ndechekunditorera pandei ndichitukwa nepandiri kubvungurutswa wobva wauya ha manje usisongenala yes Hans, she mentioned you by mistake. Mentioned you, Kutichi. If you are me. Yes? You are full. Ah, okay. I'll keep it for later. Sylvia, I'm a number. I'm a kind of like a Sylvia, maybe not some of the exam. Sylvia, I'm a number. I'm a kind of like a Sylvia, maybe not some of the vakawanda vanhu vane bhehevhia yekuwhatsapp yangu vamwe vacho vanhu vekutonyara vekutoziva vepadhuze dhuze chaivo vekuti unenge uchiexpekta kuti munhu audi ashandise common sense saka tinouya totaura kunoku live kuti vanzwe mesei
vatikana vazokundira manje nebhiebheye vasiri kuda kubira mani tozotanga kutopeta nemazita avo chavo chaikutongoti zvipo zvangoita vhali vakawanda vanhu vane kabhiavhi yake ujeni ina hambo handidi munhu anoda kuuya achishwenyepera kundida achindiudza zvinhu zvadanichituka kwandisingaoni kwandisingaoni hakuna rabhi yakadaro saka usazodise munhu akaipana andatopanduka sezvandaitei ende chipedza live inoi mese muri kuzara kublog vhi because you are toxic in my inbox Oh, hanzi you said Sylvia Dlamini. No, now I understand. Ndachida kuti Lillian Zwiwayo, not unoziva Zwiwayo na Dlamini zvinoti confuse. Sorry, Sarah, kwa Sylvia. Wakupindwa ku prosper isine inezvo. Ndangatizama kuti uye maenzi Lillian Zwiwayo. I can't that behave kuti ari close kwaura ari close kuna nhuba ari close kuna Tom Jones ari close kuna vanhu vese vanorwisana ari close kwavari. Stay away from people like that. They are danger in the society. Mukangoona munhu anokunikira kwese munhu anoda keti chaizvo chaizvo zvemoyo chaizvo aumuona achienda kwatom jo ukaona ivheri munhu anoti nhasi ari kuisa mastars paketi mangwana ari kuisa mastars kwaandodo mangwana ari kuisa kwaswapo mangwana ari kuisa kwanhuku mangwana ari patom jones mangwana ari kwamaimiki dans mangwana ari watch out those people stay away from them and watch what you say to them fight people very dangerous people ukaona munhu ane chinakira chekuda kudiwa everywhere run for your life danger hanzi saka chitaura zitazvo iwe unondiudza kuti chitaura zita ndiwo hambondiuyisa palive here iwe thiyo zibeche rako futi iwewe unondiudza kuti chitaura zita ndakuudza kuti vamwe vacho vanhu vekunyara vanotonyarika saka iwe unondiudza pekutaura zita ndiwo hambondiuyisa palive vachazvinzwira panapo unondiudza chitaura zita haunzwi wakaita sei handina hauna unzwa here pandataura kuti vamwe vacho vanhu vepadhuze vekunyara zvezita izvo nichazviita ndadhakwa izvo for now vari kuona vari kuziva kuti shiti ya munhu yanga achinyarara nguva yese iyi but achibhoikana neni vanhu vari dangerous inini ndine masocialites angu andinoda andinonyatsoda vepamwoyo nevamwe inini ndokupai example yasamas haufu akandoona kulive yemunhu andoziva kuti munhu iyeye haadi kuona samas ndinoazoziva kuti rerematakwa nonhuhwa tsete rekucanada haridi kuona samas ndoenda kulive yake kunete how do you love two enemies at the same time kuda kuitisa vanhu nekunyemera kuzungaira tizai zvimbwasingata zvinonyemera kuzungaira i mabhizi bhadha anonetsa kudhina nawo because vane jena vivachida kudiwa kwese majene ina hitambiyoyo mano first of all tell me kutongo uchichagei kulive yatom jones iwe uchiti uri munhu wangu ndo zvandichakubvarurirai kana ndadhakwa izvozvo manje manje very soon ndendadhakwa ndonzaniko inini chingwa chehondo aita kunge munokangana kuti mune muchidhila nechidhakwa handiti but ndichakuratidzai kuti ndiri chidhakwa chemhare yepamusoro mano no one is safe. Tinonyora depression yeti one video takawana murege uno guru wekuda kuya kushonyevera kuzungaira kufoni kwemuridzi ndingatenge foni yekuti ouya uzondishotesa pafoni yangu manje nedata rangu iyo kuna mangu tosvikana kwamvura yacheka mukongonyini hanzi leti me Sylvia unoziva kuti zita rako nera Lillian ka anondi confuse wongo wapindana nacho wena ndaita confusion pamazita sorry zvako Sylvia mazita enyu anondi confuse wongo uchiiteiko uchiuya nemhete ine tsete uchitadza kugeza mukosha wongo uchitsvaga chiiko uchizvitori munhu wepadhuze ini ndikatoona munhu akabaya live achituka summers kana munhu andoti wangu chaiko handimbiripo 2 minutes ndobva ndatoita exit and handiendi kunoudza summers kuti waitirwa live nanhinga achikutuka achiti zvakati zvakati
Muri vanhu vakaita sei kuvana dako imimi? One day muchazvitaura kuti Ketina akazvitaura nyaya. Problem kana tichitaura zvinhu vanhu munoignoka. But one day muchazvitaura kuti Ketina akazvitaura. Ukaona munhu anoti pane maenemy two vasingaonani ari friends nevanhu ivavo, zivai kuti munhu iyeye anotransporta information akaenda ukonotinha akadzoka ukotinha. Inini ndakazviona pana Sylvia. Aishi, muri kuona again. Sylvia, sori zvako nhasi. Ndakazviona pana Lillian Zwiwayo. Lillian Zwiwayo ndiye akandipa information yandakashandisa kupeta nhubu kuti pemiti yake zvidhaka. Lillian, ari very close kuna nhubu. Ari close kwandiri achiziva kuti these people are enemies for life. Ukuona pavanhu venyu vamuya muchisekerera. Ini kana uri close kwandiri ndikakuona kuti wangori aikanda masazi uyauya regai chitorega mazita mazita because hazvakatodhaka aikanda masazi mukadzi kana akaenda kwauyo madziwa mubhuruku ane madziwa kwese kumhata nekumheche kwanhu onotora information nhumba varongerwa kadhara kwailand hati munee muchipuwa tu masazi muchifunga kuti makangwara muchitamba nemhandu dzinotowirira nemhandu dzenyu muchizviona kunge makatoshanga mukasereka. Aenda uko akauya arongera stay away from mabhizi badha anoenda everywhere. Ii ndakakata vamwe vanhu mabhizi badha okumana unonoudza munhu ndinowirana nhingi wadzo ishamwari yangu ishamwari yangu kumalive kwese kuvanhu vamunowirana vanhu vamusingawirana anenge ariko everywhere apa achizviita close kuya kwauri kuda kutora information yekuendesa mhaka yakayaino mhaka yakatsikwa yakarimwa negedhi kubete kuda kusvonzwa kuti ndichapindura kuti chiri kuti udzose neinformation zibete nematuzvi satanyo mese zvenyu vanhu vauya kuwhatsapp yangu ndati mhete dzana mai renyu wese auya kuwhatsapp yangu achiudza zvakaitika mumasitsi nezino nezviri kuitika kupetition mhete dzana mai renyu mese imini chiendai munojoina hubhite homunosainawo petition mozouya panapa panumber two da kuita dzvene risina basa kuda kusvoti kana wadayira odzokera nerwesero nekukireta maghosi kuda kunzwa munoziva kuti vanenge vachida kunzwa kuti uri kutya here kana kuti hausi kuti vaende nemaghosti uko manje wobva waenda kudzokera kumaghosti nemaghosti pane umwe mukadzi wandakaona kuti idenja but haazvizivi ndakamubata mukadzi uyu kuti idenja anyora imwe nyaya neghosti so nyaya iyoyo ndikanyatsoziva kuti uyu munhu uyu ndiye ndakumuona ari kwatom jones akanyora something neghost timu irori rinomukirira rishuya kufoni kuda kusvonzwa kuti uri kuti ukati hai ndiri kutya inini unoona vanonyora nemaghosti ukati handabasa nazvo fokofu vanononyora nemaghosti tiri kukuzivai ana mainhana musafunga kuti takapusa zvekudaro hatinanzara kudaro zvinhu zvamunoitisa muchiitisa masocialite ari kuafrica anenge achiitisirwa 20 euro hatina nzara zvekudaro kuno kwaienda hakuna nzara kana tisingadi kuenda kubasa saizvozvi ndine wiki rese ndisina kuenda kubasa ndotokuwa 400 wiki rino handina kuenda kubasa kubva sande kusvika ndiri today nditi mgoeniwe vana vangu vachirwara ind handina munhu anogona kusara navo and ndinotonokirwe ma social warfare kuti iwas sick my children were sick I did not work ndotofila fomu chaizvo ndotopuwa 400 brandon anopuwa 220 pewiki mustudent hatina nzara zvekudaro isusu tina kana nzara yekuti ungatofunga kuti ungaochida kutiitisa siyana iyewo guru nejene risina nebasa rese because indinobvarura manjema nejene handidi kuona munhu anoya kuwhatsappo kwangu futi whether you are my cousin or you are my brother or you are who ini vanhu vangu vandiri vangu chaivo chaivo vana sekuru dzotonyaa kutozviziva kuti
Ati yangu ni jinsi na basa kwa WhatsApp ya muni. Kuda uchiko chaga kutitiki kana ngapindura manji. What's okay? Kumakuwa. Kumeche kwa kanama ni namo ni tina po. Satano. Sibeche ni matushi ni uwe. Kosho waka ora. Kwa uchida uki iti na sechi mbukampe ngo chini suwe uchi ya uchiko. Vringi zikila. Kundifone ya kuma 7. 5. 6. 4 year. Don't count my WhatsApp with negative energy. Don't ever come to WhatsApp yango and enough security by Facebook, by social media, and I repeat. And this is the time I change my sign name. Nyoka zaka wanta, waka wanta wana. Unamuka ma message 10-15. Ndota zaka wana ma message wana wada kubuka kwa ya kuzuru kwa kusaluni. Ndota zaka wana ma message wana ever sisters angu wa chitu wa muka zaidi. Ndota zakuona ma message wano wada kutenga ma wiki. Ndomu kiri na mamizi kwe muna wada unduza shikuiti ka kupetition. Ndomu utuwa ni mamizi kwa kutonitazi za kukubata jende la tata. Uchini mutsi la petition nini? Satan. Asi munu wani lilinka, there's a whole bunch of people wane that behavior. Vamwe wacho wanu wanda katoza uti, please, kanaona jini, don't tell me. I block for a living and I don't go there. Vese wana zimu, zimu, zimu noise makers, zimu social, zimu chichi. A lot of all those people I have blocked and I don't follow, I don't see anything. Saka inini munu kanaka kwa matata achindi traleiva, achibuda ziwa. Aninga achimbo kwa matati roma followers, haka inandibo findaka ziwona kana kuzindu. Iyo wachino nipinza basa manjere kuti iyo ndowe. Wawe ya wantu uza. Hey, wantu uza. Wato kira ikoko. Iyo uru kuite ikoko na uri wangu. Shaze kudara seja uru kukile. Ikoko uru kuchage iko. Mbuya mlamba wana namba yangu ya WhatsApp. Don't be doing stupid things like that. Musawa ya kufone kwangu ne anything negative. Ndiri mumu social media. The same way wewe ya wine data uchiwona zunjepa internet. That's the same way andine data. Don't try to come here and use me for your own benefit. Kana waka linka chair, mba hiri live, umpete iwe. Kwete kudakuya ni news, zekuti indipinde live, ndo peta chair on your behalf. Inini manje, ndiri bato no pikisa, ndo ita opposition, ndo peta iwe, ndo zazama screenshots ya zunja, uningwa uisa kufone kwangu. Wanyatu wana mtu zamaya wa azimu. Ede vela azimu. Ndisa hati naenda upo kutu na mbo ita kuenda kuno geza. Na wapenza ugeza ndo geze sa Dominic. Ndo enda unutenga wawa wangu. Ndo unu wawa. Dichi ndichi bvumburudza bvumburudza ndichi bvarura dzangu iko 11:38 a time dzichiri right ndoda kubvua bvamburudza vanhu nubu meche mai vako inovhinza ine masadza nubu ndadzokorodza kukutuka futi kamwana kako kamusikana kaya kane kwashi yokafidha mwana ndikabata futi mwana wako kuti uwane more evidence kuti ndinobvarura munhu nemashizha ake nemasanzu ake day and night. Nyatso gadzira petition yenyu muye naye ndakakumirira ifu for some waiting for you. Hanzi umo wacho ndamuziya zvangu, please don't go to Ketina's iPhone. Ane vana vekuchengeta plus Europe yatonhurai. Taura zvako King.
Musauye kufoni kwangu kuzoda kushikondinyaudza nyaudza nezvinhu zvisina nebasa rese. Ivawo unofunga kuti iwewe ndiwe une data manje. Ini ndine Wi-Fi full blown Wi-Fi. Wazvinzwa? Iwo pamwe unoenda nedata, ini ndine full blown Wi-Fi yangu iri full blown kunge mukondombe. Wanzwa? Unoona Wi-Fi yangu? Ndine Wi-Fi full. Iri. Sky. I Wi-Fi nebhusta rakasimba chaiko. Saka iwewe usauye kuzondinyaudza kunge zvinonzine handigoni kupinda mastriti ndichiona zvine zvichiitika mumastriti. Ndirimo mastriti ndozvimirira ndega and handidi kumiririrwa nemunhu ende please don't stand for my issues, I will stand for them myself. Zvezvi mukasungata zvinoda kuya zvichinyeba kuda kunyeba kuda kumira neni kuWhatsApp. Mira neni kulive. Baya live, umire neni kulive ndotozoziva kuti izvi kune zvaitika. Ndaona live yako. Vanzi vaenda mune guva muri kunzwa sei? Musata nyoko yaana mai vavo. Vanhu ivavo. Vanouya kuWhatsApp kwangu every time. Ukatongoona misiko yemunhu unotoziva kuti hei. Kana apa sometimes unenge uchidrive. Unondiitisa accident ndinofamba nevana ivi. Don't call my phone uchindinyaudza nezimeche risina kukwesha. Kuita mbare pamheche, mheche yakazara mbare neuzanguku uchitadza kukwesha mheche nechisukiso ichi. Uchimukira pafoni pangu makusenseni. Apo munoziva kuti guys handisati ndapedza kana kugezesa kaideni mazino ndiri busy kugezesa mwana mazino ndiri busy nesikura vanhu vari hobho kufoni kwangu hobho ndakati ha vanhu havada kundijairira mira ndivaratidze kuti inini dzangu hadzimo manje don't ever do that vanondiziya chavo chavo vanowirana neni vakatamba neni kudhara they know me handisati ndamboona ndine vamwe vanhu vandinoziya vanenge vari mumastriti zvekudaro vanomira neni seuyo anonzi babakazi babakazi ndotoziva kuti kana akapinda kunhu kwakawanda akablokewa but asati angoya kufoni kwangu babakazi kusvika tiketi wanga uchinzi zvakati hewenda rwadzo wanga uchinzi zvakati kune munhu aita izvozvo kuti even kutora mavhidhiyo madhaizi andaitukwana gogo nadhori otora mavhidhiyo ouya nawo hai this is bad yowee zvavataura yowee vati unenyo saka iwewe ungauye panapo ugondida here kupfuura mai vangu vakandizvara iwewe uri kuzama kuita seiko haiya zvinoizvi manje ndokubvarurai nhasi ndakubhemerai nembanje remanje ako nhasi handina sura nekamangwana this week handisi kuenda kubasa ndichadzokera kubasa next week ndiri kudya ii yemahara yesocial welfare single parent 400 gagaga muhomwe mangu plus yatata 150 yethursday yai ini nopuwa maintenance kana tata 150 ga every thursday 150 150 ndokudhakira iko kubvumburudzai bvumburudzai mese dzine hori ende ndoda kuratidza kuti no one is safe kuWhatsApp yangu manje ndozvatoda kuratidza izvozvo manje kuti pake une uchifunga kuti hane kukurire homa sosialite meibharukire vaamesensitive meibharukire vasamas wobva washamisika wagona kuti aika konstori umwe wacho yes because vamwenitoti takusiyai for a long time totoona kuti muda kutotipinza mukoma inini saka bhete tikupinzei koma before isatapamukoma seiniyoleni manje on tools hausiyiwa handina kuvhurira peji yangu iwewe iwe hauna kuvhurira peji yangu ini usandimiriri nokuti ndirwira handina kukama newe handisi wokudzidza rekumhete pambuya apo bizi bati first question is what were you doing live at home jones kana uchindida sereki zvauri kuclaima kuti wakwira bp watadza kurara zvekuungana 3 AM wanga uchitsvaga chiikoko first of all kuti mugasungata mutengesiwo sinichi judas iscariot wanga uchitsvaga chiikoko first of all answer that wazouya imaku wako watanowandudza kuti ikoko iwe wanga uchitsvaga chii ikoko munhu anoninda zvekuti watadza kurara zvekundimutsa na 3 na 4 une rudo rwusingaitike unoti ukati mwacho he watadza kurara wagara kulaivhi ikoko ukaedzwa nose ukaedzwa nduku ukaedzwa iva uri pochet uchiona wanga uchitsvaga chiikoko kana uchindida tumwacho sezvauritaura inini vanhu vangu chaivo vanondida ana babakaza they don't go kuzvinhu zvematuzvi
a very important business for me because ndinomugama kusendogadzira ma lunch box evanhu 3 lunch box yakai lunch box yakai then lunch box ya Dominic ndochigezesa mazino a Dominic na Kaiden ndochipfekedza uniform mumasokisi kutarisa zvese ndopedza ndosikogadzira breakfast saka munhu ondimisa manje inini my mornings are very very important and every minute costs me saka inini ondikostire 1 minute yangu yekuteerera kuti wanga uchiona nemhechi yako ine uzangu kuchiona kwana ndichitukwa kana kwaakuchiedza nava kana wanga uchizviona saka inini ndirikupinda papapa handichafaniri kuendesa vana kuchikoro because iwe une guo rako ravaona mumastreet mata ine tsete sakanyoro handina munhu andotamba naye zvekudaro iwe all fake and hypocrites handina shamwari always bear that in mind you are not my friend shamwari dzangu chaidzo shamwari dzangu maswahili vana flower flower andane ufriendship for 40 years and never one day we have crossed each other's line kwete zvenyu ana mhata yekuzimbabwe tinokuzivai kuti mune utsinye negod muchitiona tiflaya tichienda kunana america kunana uk uko munenge muchitorwadziwo but tinongotaura nemi because takakustadhaiti katokuzivai hatizi shamwari zvekuzodaro dizi shamwari yako inini ndogara chitaura kuti handina friend friend yangu ndikaii na flower flower ndoona shamwari angu iwayo kwete mazimbabwens anoda kuuya vachizvifonera vachizvinyevera we just tolerate each other in kamuchachas voice we are not friends you have to understand that kana ndanyatsoomerwa chaizvo chaizvo ndanyatsoona kuti pane apa ndapinda mahwani ndaomerwa ndinotaura neshamwari dzangu maswahili aya amunombondoona ndinawaya kana uya uyo wekushayikirwa nemwana wandaichema nayo ndoo mashamwari angu for 14 years zvisina zveufakiness zvekuda kuti maybe munhu ari kuuya achida kutonyebera kuita shamwari yako nekuti ada kubhustirwa peji kana kuti ada kunzi anotamba necelebrity ko ndiri celebrity ka kuda kuzinotamba necelebrity uchiva hatiiti ushamwari hwekuindaneti ndezvefeki zvega zvepo kuitisana iti do for me and I do for you ndino shamwari dzakadaro shamwari yangu ndifulafulao wandakatanga kutamba nerisati ndakuita zvesocial media 14 years ago and we are still good zvenyu zvekuda kuzvinyepera kuda kuti waingaziva kuti itolaritichadza tichogumira ipapo tidyisadza rinobva mupoto 1 handikutrastei muri vana vevaroro ndosaka muchiuya nenegative news kupedzi kufoni kwangu flower flower hauine negative news kufoni kwangu anondibvunza kuti are you okay Kate are you okay are the kids okay do you need help do you need support yeah and flower flower akaona any problem atomufonera anofonera shanu akaona ndichienda offside flower flower anoudza shanu kuti dzima wifi mama wabve palive ndo anonzi mashamwari ere kwete matuzva nemazimupetasi anonhuwa ane zemo rembwa pava vari kutadza kubisika kumhete uku kusiri kugezeka ouya nezimbeche rakoda kuzodikanganisa kuchengeta vana uchindiudza zvinhu zvematuzva handitami nemi handizi shamwari yenyu handigairire ndokudhakurei ndikakurarirei chikugungurudzai 1 by 1 ipapa sada kundijairire kundiitisa handizi bharanci handii zvekuitiswa kana zvekuda kuda kuzvifonera nevamwe vanenge vachida kunyembera kuzungaira kuda kuzvikudza kukura nezita rangu tida kunyembera mumwe wekundii don't do that nokupeta ingada kundijairire panapa kunyangirana nekuitisana chete unozondiitirawo live uchindipetera vanenge vanijairira unozondipiwo mari yamasas unozondiizvozvo ndikoko usabva wazviita kunge uri close friend yangu because inini handina shamwari muzimbabwen handitrasti mazimbabwens ane utsinyi handina shamwari muzimbabweni ndine vanhu vandiongotaurionavo vekuti we just tolerate each other but hatisi mashamwari ndosaka muchiona kuti hauna anything chiri dhipi chavo chamunogona kunzwa paindaneti because shamwari dzangu vana flower flower ndova ukanzwa uchinzanzi wabuditsirwa V11 rangu inini raunokwanisa kubhiliva kuti this is true ngaribvene kuna flower flower kwete kune mamwe mahure ese aya inenge iri ndoiziri mti handitrust muzimba ende ukaona muzimba anoya pama pane apa anenge achitofosera zvaiita uyoyo zvekufosera zvekuti ndendisingatodi ndendinoda kuti tambire paindaneti nepamafoni zvoperera ipapo
Ende ina ndiye ndikumba kwemunhu katoona naenda kumba kwemunhu ndiye kuti munhu iye ende mukrista sere ndomira muchinyero chavo yes we have the same yeah. Oh my god put them there I'll show them to kai good boy where you put your socks put on your socks Hanzi, ko mamaru, how many times zando garanti taro risama zaasi shamari yangu ndisiswa? How many times do I have to repeat this? Samas is not addressed as a friend. She is not my friend. She is my sister. And I trust her. That's why I went to her house and she trusts me. That's why she took me to her house. And it is coming to Ireland. That one, na Samas, munhu wekutaka zvona kusati kwane zvese zvefamiri too much. Tikangowirana takadaro hapana kuitisana hapana anoitisa uno so many times ndichikunzire Samas is not my friend she is my sis I don't know how do you want me to address her as my friend because she's not my friend da kuya kuita kunge unondida kuda kundishandisa kuda kundishandisa nevamwe chaivo masatelaiti chaivo vanozviita kuya kuzokusvota kufoni kwako vachida kukushandisa kuti uende vanokura kupeji kwavo don't ever ever try to do that rubbish don't come to my phone kusvika ndinyaudza don't handidi kunyaudzwa inini munhu unouya kuzondinyaudza kufoni kwangu kundinyaudza uchindinyaudza uri kuda kumira neni kana husi kuda kuda kudii wapedza handikuoni futi pinda palive usati auya kuwhatsapp kwangu upete Tom Jones nanhu zvekupeta zvezvesa mai sensitive ukauya kufoni kwangu ndoziva kuti aiwa uyu munhu wangu public and private kwete zvako zvekuda kuya uchinimisira gombo rakareremutsomoromo wakafonyoka rakasveyama kunge jende kufara Tom Jones uchiuya kutyo ndinyaudza mahara zvirambei zvinhu izvi gaii mumwe munhu anoda kuzokuudza ini zvachida kutokushandisa kuti unokomota kana kuti unokwira live yake mumwe munhu anoya achitokuudza news achida kuti upindure odzokera neguha rerere kuvanhu vaya kuti iwange uchipindura kuti chii hava they don't mean good this vanove mahure vane mitemevatuchi hao zve hama dzako vazvipedza unoda kutyorwa hondo dzangu paindanet zveukuzve zvekumhuri kwako vazvipedza kobete wageza here first of all wageza mukongonyini waugeza zvaunoda kuoaira zvemalive angu kuti indamtizvichiina ndiwa futi ndiwo those are the same people futi vanoenda ikokoko kunotanga ari palive achikuti zvakati zvakati vanatinhodzirwe this time ndoda kukufumura imese kuti uzikana zvakaitwa silvia zvamini trust me ubhizi bhati wese nda kuupedza uchataura chakatadzisa imbwa kuseka kunye namai chigoni ndakubhungurudza ini akuzviitise unda kuya kusvokubidza vanhu vipi aihanda haumeni socialize yatuiatumini vanhu ndii munotokonzeresa mohovhio mumasiriti muchinyemera hula hwematuzvi ndapedza ukilina chiregai ndichienda manje muchiri makawanda kakuenda kwakunesa aiwa mama silvia sei vanhu okay sei vanhu vafolowweka vakomana ende unoziva kuti ka ndakamboti nditaura neumwe munhu ndikati mai vaivaya mai vaivaya vanondisota vakandibhoa mai vaya vaive nemakuhwa zvikanzi mai vapi ndikati silvia zlamini ende silvia soka ini how do I get mixed up these names how do I mix up these names naivedue ha silvia wachiona nhasi wazochiona nhasi silvi dai watondiisira tuwe ndinaenda kujemimbi ndakunwa mvura yekupedzisira ndobva ndatanga ndogeza ndotanga kudhakwa
Yeah. It's very important. Drink 8 glasses. Dambonwa imwe. Yes, my friend. Yes, my friend. Huh? Come and show me. Still via Glamin. Wait, show me. This one? Yeah. It doesn't go down. Where? You want it to go down or you want it to stay like this? Okay. So you can go and ride it. Let's see. Mwana we asked, you could mean chimwe chirungu and chinzi. Chimwe chirungu and chinzi wants it to go down and down. Manche, mamma's in the cuckoo, beer, I'll catch to read. Hey. Ah. Hansi, 5:30. Manya ikwa Sylvia Lamini kwa ita makuu. Drink water, mama. Hansi, is it a marketing strategy? Kana mfunge. Mazitacho ano ni confuse kane. Dai Sylvia, angaru mwato nditamwe. Ano ni confuse mazitacho, singa iti. Eh, but taramba umbulu. Life inda ita ndichiri soba because panichazo ita ndadakwa. Then da kuenda offside, saka ndati ndiite ndiri sober. Nditange ndavaudza first kuti you are not a good friend if you bring news dzinotsamwisa munhu. Stay away from me. And not only me, and the other friends that think you are their friends. Stop doing that. There is nothing funny. It's not nice. Ehe, ushamwari wekuita unge dzvene mukati, uri kunyatsoda kuprova chii? Kana uchienda rambai shamwari dzakadaro masocialites ese nevanhu vasiri masocialites chero muushamwari hwemureal life. Ramba shamwari inouya kwauri kuzokudza kuti nezuro wainyeyewa nasamas ndakanzwa kuchechi wainyeyewa. Iwe waiti chii pandandichinyeyewa? Wanga uchiitei? How come vanhu ivo vange vari comfortable kunditaura iwe? Iwewe uripo. Rambai zvinhu izvi. Inini I know how to say no. Sometimes I ignore you. Sometimes I open your messages and blue tick, I don't answer, but I will be so annoyed with you, not with the gossip that you bring. Lilinga, Muna, no way I call her in a screenshot. Is not your friend. Believe me or not. I'm not screenshot a record. I could have asked you, one man, no, I could have one of my Una wangu, hakuna shamari ya kadaru. Shamari ino kuda ino kuprotect. Ndakudze yeti flower flower kandona ndripa live kana ndaka bisa hembe. Ano fonera shama oti zima wifi. Ndo ino zi friend ye. Kwete shamari ya kuti every time. Charo muna akaona kuti wamocha kana utu wamamira. All they bring is they come to you and tell you, ah, this is wrong. You are wrong. This is wrong. You are wrong. Ah, be careful. What is that? And it's your friends. It runs through thick and thin. Yes? Oh my God. This is nice. Who bought it for you? Tata. Oh my God. Tata is the best. Huh? Oh, this is nice. But Tata must buy one for Kaden. Does Kaden like it? You can share with him. Yeah. Ah, you are a caring brother. You can share with him, but the other day you were crying, telling him not to touch it. Maybe I will tell Tata to buy one for Kaden. No! Mommy, look! You're going backwards. Yeah. Going backwards. Be careful now. Go and put on your socks. I don't know where my socks. Okay, put on your shoes there. And I left your socks in your room and Kaden's room. Go and check them. Go with your phone. Put them on. I know these are my socks. Hansi, senindiri shamari enyu maidhomi totamba tese kungota mundizi.
But imuri shamwari dzinodika kamhuisi makuhwa anosvota. Unoziva ndee ndakazvigarira. Ndakazvigarira somba mangu so. Ndee ndakazvigarira kamba mangu ndakazvigarira ndichiita good living gumbo musvuga gumbo muhupfu. Ndakanzwa umwe munhu achindibvunza kuti wai TV yako iri paira. TV yangu iri paira apo because yes. There's nothing. Murikuona pano apa. Up. Okay, oh my god. No, you have to hold it because you fall. No, you will. Saka TV iri uko because ndeye ku room kuno ku but murikuona apa. Up. Ndichazokuratidzai. Pari kusvikobviswa fireplace iya ndichaidi fireplace iri apa iyi saka hesi mucha apapa vari kusvikobvisa ichi voisa iya anonzi mafeature o I don't know kuti munomaziva here kuno uko wailand zvinoita 8000 kuchiitirwa chinhu ichocho but ndichakuratidzai kana vapedza ndakakudzai kuti ndiri kurinovheta musha wese saka vana nhubu garai muchidya makeve ikokoko ehe ini ndiri kumborinovheta pamba ndosaka muchiona dzimwe nguva ndokunyararai ndee ndiri bhizi saka apa pamanje vari kusvikobhildhira vari kusvikopaza chese ichichi ichi ko tiri marendirodhika yes oh my god vari kusvikopaza chinhu ichi voihenga TV icho kumadziro voisa malights mukati I think vanhu vari UK munoziya chinonzi feature mukachigugula munochiona but ndichakuratidzai kana vapedza apapa vachaisa fireplace yeelectricity inenge ichidaiyo zvinokosta 8000 ndichataga peji ravo vanhu vari kusvikondiitira vakati ndizova advertise murungu wacho ari kusvikozviita akanaka zvisingaiti musi wendoda kuti awane ndakapfeka lonjari 8000 iyoyeyo pa8 iyoyo achandidzosera ino Okay, go and take the water upstairs next to my bed. Run, I know you run faster. But be careful, don't fall in the stairs. What's this? Baby piggy sprays out junk. Ah, ata attack after hour at go. Exactly. Kumbota ata attack here. Unengo uchi drive a motor and is on a kuchikorum of vurachim. Oh funduk on a row mote moon. Mozia couldn't mess do. Rimwe zuva ndakapotsa ndarova moto yemunhu nekuda kwevanhu vemakuhwa saka ndoda kuti muone apa zvapakaita apa kana pagadzirwa ndichakuratidzai uku kuchaiswa tumashelfu tumashelfu shelfu ukoko kune kuine mashelfu ane madim lights uko kune kuine mashelfu as well and then vachabhildhira TV apa padika ndi muri kuona hapakwani 8-inch TV iyo iri uko iyi pane vanobhildha vogadzira vozoisa fireplace icha electricity electric yakanaka noti zvekuvesa moto ndezvana nhubu naana Tom Jones izvi zviri kuitwa musaniko 19 or 18 December zvinhu izvozvo Christmas my house will be fire masofa aya ndiri kurasa ndiri kuchinja everything the house will be super everything I want to enjoy my money zvezve zvekupedza mari ndichinovaka kuafrica ndoda kumbozvimisa mbijana kunze uko kuseruko ko ndichakuratidzai futi kuseruko ana nhumu ndisati ndadhipotwa ndiri kusiya ndagadzira imba yangu kunze ukoko ndakukugadzirisa kuseruko ndakukugadzirisa izvezvi kuri kunaya saka handisi kuda kukugadzirisa izvezvi panze apa ndoda kupaisisa fake grass netumatombo kukona uko ndoda kuisa matebho ndoisa chekuchaja chiyachiya pandee ndichipeta vanhu ndoisa neamburera dzepanze dziya dziya ndoda kugadzirisa kunze uko kwese uko pese apa panenge paiswa matiles zvinenge zvachinja poiswa matiles netumatombo twewaiti kwekuti kana ndichipeta vana nhubu vachidya makeve vari kubwuyera uko ini kukona uko da kuisa plug yemagetsi uko ndoisa chinhingirikiri chinonzi chi machea magarden chairs yaya yekuti ndinomborarira ndichipeta ndiri ikoko ndichinwa waini ndoisa necheamburera chekuti kana ndichida kupeta vana nhubu vachidya makeve naanatsveya ndee ndichipeta ndiri uku
uko manje hayo uku kuchaitwa great job manje but kuri kunai masofa dau machinja mbeda ndiri kuchinja everything in every room but slowly yes so that's why ndakabvisa TV yo yes where are you guys chiregai ndiende ndigeze ndozodzoka after 1 hour no yeah I'll be back at 1 p.m. ndodzoka ndipa live na 1 p.m. kuketi masomera fitness page hanzi LED lights ndichakusherai picture yezvichange zvaita apa nhasi ndikapedza live inoi kuitira kuti vamwe vari muisland vane mari dzavo vanozoda kuzviitirwa vanobata ndobva ndatanga peji revakomana wacho mukomana iyeye akauya kuzoita mamezhamenzi apo akabva andudza kuti mukadzi wangu x mukadzi wangu munhu mutema navo vekuya kuya kunotaurwa french ndikamutarisa ndikadai ndikati saka wakatombotesta dzemunhu mutema ndikati okay tosangana musa uri kuya kuzogadzira yes. Wow, you really love it. But be careful, you're getting an accident. Yeah, you just bump into the sofa. Sean, usadaro. Usadaro, Sean. Saka. Where's your other car? Where's your other car? My other car? Yeah. I throw it in the scrapyard. Do we have the green car now? Do you like the green car? No. You like my old car? Yeah. Why? I like it. Okay, I'll go and get it. I left it in the scrapyard. I gave it to mom. She didn't have a car. What's his name? His name? Yeah. His name is Nubu. I gave her the car, throw it away so that she can use it. If I don't like this one, I'll give it to her too. Hanzi mukutoda nezvake hamuna kunzwa handina kupedza nyaya iri pakuti akabva atanzi ndine mapropati kui ndine mapropati kuafrica hobho hobho zvikanzi mari yekambani yangu yezvandinoita izvi zvekuvakirira nekudii hanzi ndinoidoneta kuafrica saka ndikamuti chimbodonetawoka kuzimbabwe okay I'm watching but I'm going to give you a shower now so you're doing it one more time and then we go in but go over here mana vekuchando vanonetsa komana hanzi mira apa uone you want to come in and have accident on my legs munoziva vana vanoda uri pa live kuti uchikore chirunguru pa live chokwadi chii chakadaro be careful. Jagwara kaenda kuscrapyard. Hey. Hanzi what is this? Nemari kutoona kuti hasi mukadzi kamurume, kamurume kamukadzi kaya kamukono kwetsambara kutakani. Saka munoziva kuti indakaona kuti murume uyu interest mama. Murikuona interest me. Ende ane mari. Ndichamuudza kuti tine nherera dzinenge vana Nhubu naana Tom Jones. Dzisina chikafu dzisingaendi kubasa dzisina pekugara kuzimbabwe chimbodonetawo kusouth africa nekuzimbabwe but ndakamubvunza ndikati zvikanzi mari yese yandinoita mukambani yangu iyi ma8000 handinochaja kubhilda mawalls aya vanotoichaja until 12,000 vanotokuchaja until 12,000 ukazoda kuisirwa zvimwe zvimwe hanzi inini ndinotora 50% 50% inoenda kumacherity kuafrica ndikati hey mama opportunity mama that day I make sure tata doesn't come to this house ndotogara ndakatsvagira tata nyaya ndogara ndakatsvagira tata nyaya wiki iroro ravanenge vachishanda pano baba mukomana yeye mukomana yeye itaipi yangu chaiyo chaiyo especially pahomwe even physically chaiyo chaiyo anyway handichatagi peji ravo because mazimba ndokuzei munozonondiindira kuinbox peji ravo handicharichaji ndongosheya picture yezvavari kusvikondiiti munozoenda kuinbox mukanondidirira majecha pane varoi panapa
But Tata ndovatsvagira nyaya kubva musi wa 16 ndozovadzosa musi wa 21. Vakomana vakati 4-5 days vachiita havo zvavanenge vachiita vachiuya vachidiididi. Saka Tata ndovatsvagira nyaya musi wa 16-17 ndobva ndavabloka ndoti don't come to my house, if you come I call for you police. Tata vanozodzoka ndapedza asi basa ndasiya ndape ndonyaso musi wavanotoa ndakapfeka lonjari ndonyebera kuzunga ii ndobva ndabuda. Do you want to eat? Do you want coffee? Mommy! Yes? Look, it's moving. Hey, who bought this car? Tata buys you everything. Yeah. Oh my god, I'm so jealous. Hesi tete mupata mune sapati mangwana tokwaiwa dovi. Hanzi chibhishu kana chabata hachangu chibhishu zvachakanakira ndochitaura ndega. Ndosaka muchiona mahure anenge achida kuzama kunyeba kuti heti nemav11 changu chibhishu ndochiitira palive. Palive ndichitokuudzai kuti ndiri kubhishura. Ndiri kuita chibhishu. Ngoti mazuva ano handina kuchibhishu kwacho hakuna kuri kundifadza. Hanzi tata vari munhamo wena. Aiwa zve. Tata must understand that mama is a hustler. Handi kana ndane mari ndenjinji kana tata. Hanzi stop kona kona. Inga makavanzwa. Stop kona kona. Mama is a hustler, a getter. Mommy. Yes? Wow. Hey. Oh, you can remove it and put it back. Yeah. Wow, this is super, super nice. This is beautiful. Oh. Or maybe you have to remove it. Oh, you know how to do it. Sisi Jane, chengetedzai mazino yenyu haisi kogeti chete inochengetedza mazino. You can also chengetedza iyo mazino. ZeWhatsApp ndaramba zvemunhu anouya kuWhatsApp kutofona kufona kufona kufona. Wow, I love this car. Look. Put it on the ground. You are driving it in the air. That's not an aeroplane. I know. You're going to have an accident. Look, your passengers will die. You have to drive on the road. I did. Yeah. Almost there. Tata knows that mama is a hustler. And ndikaita zvekupusa mai lendi zimba rangu riya ndoripedza sei. Yes. No, you cannot drive it on the corridor. I don't want to. No, you can't go outside. You can see it's raining. Look. Go on the corridor. Okay, go round like this and then you come back. I'm gonna keep my car. Yeah, I will remove it. Don't break it. Okay. It gives me 10. Mommy, look, my scooter can give me 10. Mbuya mulambo, asi hamuzivi kuti kana ndiri sobha ndinorizineka neni here. Kana ndiri sobha mbuya mulambo ndeni chishandika neni izvi. Ngapangouya doro muone kuti mazita ndimaumburudzi umburudzi here apa. Vanhu ava vagara havandide, I don't know why I'm even protecting them. Vanhu vaive, but vanofunga kuti takapusa zvekuti handivaoni manje. Muri kuona? Mama Sylvie, mauya kuinbox.
Sobva yacho yazoti ndiwe Sylvia. Yeah, go for the last time, then we go and have a shower. Go to the shop. Will you find me some seats? Yeah. Ndakuda kuchienda kunogezesa mwana ndapedza ndogeza ndapedza ndoenda kumashopu ndotanga kudhaka. Okay, take the phone, let's go in, but let me just talk for 2 minutes, okay? Okay. Then let's go upstairs and shower. Let's go. Munoziva kuti dzimwe nguva timu iri rikaona uri palive rinoda attention. Ipapa apa ndikangokata live hatombonditaudza. The dish? No. It's upstairs. You want to bath yourself? Yeah. Okay, let's go and bath. Ipapa apa ndikangokata live munhu uyu handimuoni padhuze neni. Chaari kudidaidzira apa ndechekuti chii ari kuonawo ndiri palive, but ndisati ndaenda ndoda kutenda kuudzai kuti ramba shamwari inouya nenegative vibe all the time. Kune anouya nenegative vibe ka asingamini bed, asingatozivi kuti zviri kukusvota. Mutsiudze, umuudze kuti sha inini I am taking care and protecting my mental health, so don't bring this negative things to me. Kune vamwe vanodaro handiti wovaudza kuti don't, anomira for like a month or two, wait I'm coming, amira odzokorodza the same thing. People like that are not a good friend. They pretend any offense handiti, but they hate you. They want to make sure kuti they deliver that message so that you feel it, waona. Because some of them they know kuti kwaunga uchitonzarwa wakabloka hauoni, saka vanenge, that is the same words they want to tell you, but they come and pretend like they care for you. They are showing you their true colors. Siyana neshamwari inoti kwaunga uchinyewa kuchechi kana kubhawa kana kupi kana murumu inouya yokuudza iyo. That one is more dangerous than anga achikunyeya kana anga achikutuka. Learn how to read between the lines kuti is this my real friend. Inini good example yandokupai ndeya flower. Anonyatsokuona kuti apa shamwari wamocha, but anomira neni kusvikira tapinda muguva mufu. Agokutsiudza ineneiswe haana nguva yekunotora kuti nai ndaunzwa ichi zvazvichinzi chiine shona, wonga uchituka, wonga uchinzi she doesn't have that time. People that come and say trying to make you to feel bad kana kakuda kukuvhundutsira, so hei ndi zvakashata, hei zvakaoma. Pane umwe akatouya last week zvikanzi haa ndiri kurwadziwa nepetisheni, ii zvakashata maZimbabweans vane utsinyi, shuwa varida kutokupeta, kuda kukupedzisa. Apa uri kuzama kuti chii? Kuuya kuda kuti inini undipinze kaspiriti kefiye kekufunga kuti vamwe inini handina defeat. Handina defeat, ndiri gentleman, ndozvimirira semboro. Tinosvitsana ikokoko physically, mentally, yawada. Kana wada zvekuroyana tosiya zvemalife toroyana. Variko vakazvitireya zvekuda kutumira zvidhoma tikazvidyi kati kana zvimama mutoireti. Saka hakuna shamwari inokuda inofona yosvikokuudza kuti hona uri kuitirwa petition ende watoomerwa ende uchazodi yopedza kwaitwa live. Hona ko ini pandoita malive ndichituka vanhu vaya shamwari iyo inoita seinenge ichitora ichiendesa kumainbox kwevanhu vaya nemafake number neghost. 2024 block everywhere kunobva negative. Ini ndino bloka blood rangu chairo chairo because of negativity, because I protect myself first. My mental health, my children comes first, everything else last. I block anabasa kuti nditata kana kuti hanzvadzi yangu kana kuti mbuya yangu ndikangokuona kuti iwewe unondikostira mental health yangu munhu iwewe. Pesa ndinokublock kana ndinokuignore, handitauri newe, because ndikataura newe ndikatanga kukuudza takutukana.
Saka either ndinokubhuloka oro ndinokutukirira palive ndokudhakwira wojoina gurupu repetition unosiya yako signature oro ndinokusiya kufoni kwako wakadaro ndokuignora ndife ndakataura newe kana kuwanza foni yako unenge uchitaura wega ende zvandinoita kana watozondifinha manje unenge uchiisa mamesaji ndichingomaona achipinda ndichidhilita chati yacho ndisina kuvhura dangerous people vana tinhadzirwe danger vanhu vari dangerous vanonyepera ana Viola wamabhururu weda Viola hauyi kufoni kwangu kuzofona kuti ketonga uchitukwa kulive yakati anongomira neni ikoko zvatopera iwe unondiuyisira negative vibe all the time. Do you know kuti kune vamwanhu vekuti unosvika pakuziya kuti munhu uyu akangondifonera chete kana kundiisira meseji ndikaivhura ndiri kusara ndine hasha. Variko vanhu vakadaro vekuti unotozvezza kuti munhu uyu ukaona foni call yake ichipinda chances are ifoni call yenegativity pretending kunge vanhu vanokuda vanhu ivava vari danger danger scarab dangerous kudarika vanhu vatinenge tichitukana nava vari danger. Those are the people who are behind maghosti ese aya fanike umwe wevanhu ava ndakabata ghosti rake ndikabva ndangoti okay munhu uyu anofunga kuti akangwara rega ndimusiya akadaro shami chevete yakandiudza zvikanzi mama ghosti iriri ndikamudza kuti uri right neni ndakazvionawo kuti ghosti iri ndere munhu kufona kuya kuyaka kuda kusikonzwa manje kuti iwe uri kureacta sei wodzokera nazvo. Yes. Come. I'm coming. I did all of this myself. Look. Oh my God. Why did you put tissue inside? I don't know. Ah, what do you mean you don't know? You I see? You put tissue in the toilet, in the table. Don't do that. Vanhu vari kutaura mazita imbomira izvozvo please manzwa. Most of the times mune mutori rongu pakumenshena mazita. Vamwe vanhu vatiri kutaura ava hamutovazivi but varipo paindaneti. Vamwe vanhu vatori vanhu vasitorina kana mapeji varipo paindaneti vanenge vachinyepera zvavo kuzungaira vari paindaneti. Ini handidi munhu anouya kufoni kwangu nenegative energy. Inini kwandinotukwa kwese handiendi ndakabhuloka. Yeah, leave the water to go in first. Okay. Yeah. Mommy, let's stop for the water. Wait for the water to be full, then you go inside. Just wait. Okay? Okay? Okay. Wait for 2 minutes. Mazita esa muri kumenishenayo vanhu ivava havasitomboripo panyaya iyo. Zviriko zvimbwasungata. Vanenge vachifeka chinyebera ende ndo vanhu ukangoona samwari yako inowe ichikuudza chero even vanhu vaya vandinotuka vayavaya ukaona samwari yako ichiuya ichityokuudza kuti haa nhasi wapetwa naketina akuitira live ziva kuti munhu iye yekuseri ndiye anenge achitotiudza kuti ramba wakadzvanya. Anyway regai ndigezese mwana ndichadzoka. Mafuta amaijuju ari kushanda but izvezvi ndambomira because ndanda kutodarika kai. No it's not. Mafuta amaijuju ari kushanda but izvezvi ndambomira because ndanda toona kuti ndakutodarika kaili sandombomira for 1 week. I think ndichango mazora ka 1 per week because hi anoshanda munhu wese kubodo. I don't trust anyone inini especially zvima fake friends zvine zvifunga zvima shamwari zvako izvi. Don't trust anyone. Ndosaka ndichizoti do not come to my house kakuvanhu. Handi trust anyone ini. People are full of hypocrisy and pretending. Handi trust vanhu zvekudaro inini shamwari. No wait. Mami. Vanhu vari two-faced guys. Learn something from life yangu yandatokuitira.
Kana uchiziya kuti une shamwari inongoti every time ikakufonera ziya kuti iri kuya nenegative vibe. Rasira kubhini kudustbin 2025. Sara uchitamba wega nevana vako. Ah, that, don't touch that is what? I like it. No, don't say you like it, you will burn yourself. 2024 zvimashamwari zvisingauyi nemabhizinesi ideas zvinongouya chete kana watuka kana kuti wanyeyewa ndobva zvinobudikira rasirai kubhini rasa rasira kubhini ndoshamwari dziya dzine dziri bhizi behind kukuposta kumagosti dzichikutuka dzichikupeta idzodzo dzisingakwanisi kubudira pachena kutokuwisira kuzokuudza kana vasrinshot rememba yekuti pane vamwe mai vatakabatira gosti kuti ndiyo nenyaya yekuti ghost richingoposta less than 1 minute munhu ato screenshot. You are trying to deliver your news kuti umeke shuwa kuti munhu azviona. You want to play with bubbles? I'll give you a few minutes to play with bubbles, then you shower. Because I want to go and madhaizi aiye mafira kureva takadzidza zvakawanda kani unoona shamwari yako iri padhuze newe chaiyo chaiyo ghosti richibva kuposta less than 2 minutes munhu anenge ascreenshot auyi waitirwa post kwaiwe waposti wabvawangonhonga pamaposti ese aiiswa nhasi wabvawangonhonga iyoyi yangu ndoyawaona ichibva kuposta anenge aenda zvakanoposta neghosti rake ouyi aku kuratidza kuti waisirwa post takadzidza zvakawanda izvi tikaita malive akawanda wani tichitaura kuti musatiratidze isu hatidi kuzviona ende paurongwa hwebhizinesi resocial media ina handidi lawyer usandiadvise usandinzwire tsitsi usandiadvise handisi hama yako uyewe disguy akatondidhotera munoziva akatora mari yangu mahara mumisha waikudziya handi muri kuona hanzi Ketile you are right I used to do that to a friend but ndaida hanzwe pain because akambondirwadzisa haa ndaifambisa guwa shemu you see inini ndotozviziva ende most of these people I cut them off slowly sometimes ndotobva ndatokubloka but kana ndiine respect newe handikubloki but I cut you off slowly I just cut you off kune vamwanhu vekuti unosara uchiri nekarespect kekungotamba ti you know what takambofamba tese zvakanaka tikambowirana tikadii tikadii this water is what move that side this is very what if you touch it you burn your hands you want to go to the doctor so why are you coming close to this I'm trying to make the water warm for you so don't touch this water if what no down the petesa ne social service nine I'm down the petesa ne social services ndakapisa mwana ari palive achipopota vavengi vangu vobva vafara yes you want what sort toys Jesus Christ you want toys so that means you are planning to stay in the bath for another 10 minutes I'll go and look for one toy for you but the problem is you are trying to touch the hot water so I don't feel safe to leave here alone here. Are you sure you won't touch it? Let me close it. Hazi mamilo mchiri kudzoka na hwani here? Yeah? I am not closing the door. I have to sit there and watch you. You can suffocate in the water and then I will be finished forever. Do you want this toy? No, I As when you are toxic, I don't respect. Yes, some people, munoziva kuti there are some people vanofunga kuti vari kukuratidza kuti vanokuda kana vachikuudza. Then you tell them once or twice, they understand. Kozoita vamwe vanhu vekuti even ukamuudza kuti please, ukaona kwandinotukwa, usauye uchindiudza. Dzimwe nguva ndinditori mugood mood, ndatoendeswawo kudhina natata. Iwe wafunda uchindiudza zvinhu zvisina basa izvi. Because even after wandiudza, nothing, hapana chichachinja. Kana ndatotukwa, ndatotukwa kana ndatopetwa ndatopetwa saka kundiudza kwako hakuchinji anything usandiudze zvako ndisiye ndipetewe ingai ndinopeta vamwewana kwaiwewo dziri tsitsi dzeibere kuperekedza mbudzi kuchigayo tsitsi dzako ndedzeiwe
Andi murukona. Saka, most of the people that we call friends are not our friends. That's why in which is on and so budi kira nishitaura uti. Ina angwa andi na shamari. Shamari yangu ndikaili. Dinenge nishito zama kuona uti aywa. Shamari yangu because dino value wa shamari ndo tarisa shamari zangu shahizu zanda vana zokure. Vana flower flower yave. Maskwa hila ya ndofunga waka bira kundi follow up dara you can you know those people have been in my life for a very long time. Even Kaili Hans, this is unanzwa shiti mam. How are you sisters na lela but you are from different countries. Wana say what they know kuti this, we are family like that. She never bring anything that upsets me. She actually protects me from getting upset. Flower flower. Unato munzwa shiti. Naiwe. She's toxic. Block that your friend. She's toxic. Are you stressed? I'm blocked. Handi murgon. Saka ai ati ni zekunye perana pepe. Zekunye perana utanzi. Ushamari wanu mopa mataga wanu. Mopa matango utanzi na ketanzi na shamari. Hey, kwa chinanzi shamari chi. Shamari zaiwe kukudara kwete mazwana. Hey, kubapaka uwe ze internet nezwe chichi. Nyaya zenyu dzatinobudita vanhu vazhinji dzinobuda nemafriends enyu amuri close nawo ndovanouya nemaghost vachitoti taurira madays aya ndaifambira nyaya dzambuya tihobvaya maghost aiwe yes bubbles maghost aiuya itosvika wana achitotaura taiwa aindtori close naye ainini tiri kutoenda test vamwe vacho vanenge vatori pasemu nzvimbo naye munhu vachitofamba vese vachitotaura Chitori tese ne munhu yari kudai. Auya zvake ne ghost. Ndivo the same people iva vanobva uya. Woenda futi kwaari kuno mu screenshotira kuti waone here waitirwa live na Keti. Takati master chigame ichi takuzviziya zvinhu izvi. Mami. How long are you going to play with the toy? Vana vasikana zvinhu zvavanotengerana. Moziye vana vaka. Onai, ma brush ava no stinger ava na brendo na na kaila, aze kugiza food. Is it hot? Yeah. I feel like. Yeah. Saka ndaku zaiyo zaiyo. Kuti inini, usarambe uchi display kuti you are not my friend. Because I know you are not my friend. It's what? Yeah. Don't display kuruvengo rwako. I know you are not my friend. That's why uchigara uchiya nezvinhu zviri negative all the time. Unenge uchida kunditsamwa because handisi munhu wesimbi. Obvious handisi munhu wesimbi. Ndototsamwa. The reason why ndakabloka vanhu iwo is because I don't want to watch. And I don't even watch chero ndikasangana neka video kacho by mistake. Kana tongojambiwa ndichitoenda ndakadaro handioni. Saka iwewe kuzviuyisa kuda kuzama kusvikorwadzisa. Don't continue displaying that you are a hater, you are not a friend. Because ukaramba uchikondinya izvozvo ndichazokuratidza zvinoita hater manje. Uri shamwari yakaita sei yekuti pese phone call yako ndeyekurwadzisa chete. Pese message yako ndeyekurwadzisa chete. Zvakanaka zvandakashaya foundation yekumba yangu yechitu. Andina mbokuona uchifona kuti naiwe wakutoita imwe project. Ha, well done, congratulations wena. How do you do it? How are you doing it, Samara? Hai, uri kuzama wena. Uchadzokera kuZimbabwe. Ikoko kuma project angu handikuwani zvachose uchikomenda. Haufoni uchibvunza izvozvo kuti hai, wafamba wena. Iri kupi kuimba iyi? Uri kuzama. Uri kuzama kuti kuti vana kuti kuvaka kuti futi island. Hatikuoni, hatimbukunzwe kana pa status ndakaisa, pa Facebook ndakaisa. Hauyi uchikomenda izvozvo. Chaunogona kuuya ndechekuuya kusikoti, petition is not looking good. Shamwarika, you have to make a plan. Yeti, uri kuda kusikondisa fear yekuti iwewe ndiwe uri kumhanya nemaghost kupetition. Woda kusikondisa fear kuti udzokere neinformation kuti she is in fear or she is not. I am not in fear. Petition yematuzviya ndinotya ini. Social media yekuZimbabwe yakazara mavideo angu ndichitukwa nevanhu vese vari kufamba vachiti petition apa. Do you really think kuti
kuti island ku island kune vanhu vari stupid zvekuti vanongoitirwa petition obva vauya vasvikoti iwe hantei takukubhana uya kuno hanta. Is that what you are thinking in your head? Kuti varungu vakapusa zvekuti vanongotora petition obva vatoti iwe waitirwa petition havakwanisi kuinvestigeta vagocheka vagotsvaga vanhu vanotranslate. Hakuna matranslator kuwaiendi yekuti vanogona kuona malive vana Swagu vachipeta vana achiti Brandon ingo chani vana Nhuba vachipeta vana. Hakuna kuwaiend vanhu vanokwanisa kuinvestigeta vakaona kuti Nhuba akavharirwa kuya kuwaiend naketina akaita bhita yekugadzira petition. Do you think my Irish they are so dumb like that? Pamunee muchizvifonera muchinyeperana pepe muchiti petition petition makatadza chigame chenyu chepetition dei makashandisa munhu asina mbobvira akatukana neni mazvinzwa. Next time kana makuza mapetition use common sense first. Ungandiudze kuti une petition iri kuranwa naTom Jones. Tom Jones akapeta maidzabu ave akataura zvechibereko chavo akataura zvekuti wakadya chibereko wakadi achituka vakadzi vese ndiyake mukadzi asina kutukwa zvemuburuka naTom Jones. Ndo petition yaunoda kundifonera kuti it's not looking good nai my way wazviona here hey dey wabaya live wapindura hey vanhu tiri worried uri worried ndine ukama neyo. Kusadzidza iwe kana usina kudzidza doesn't mean ina ndakudzidza ini ndakadzidza mavhidhiyo kuyoutube akazara Nhuba achipeta vana sekuru Dhutonya vana mainini vangu vapinda kuwaiend asingavazivi vasina zvavamuita. Tom Jones mavhidhiyo yake akazara achitaura zvakawanda maairish vagosvikotongwa neghost fake akaunti yakanzi Ruthimore. Keep it lying. Kusafunda ndokuno kunetsai but manje muri kudhila nebhinya yangu inonzi hondo yaputini hondo yahitila world war pepe everyday kusvika next year ndichikupeta inese muchasaina petition zvigumwe zvikakonyoka but hakuna zvamunondiita ndoramba ndiri pano. Funga kuti mairish unoona rimwe dofu risati ratombopinda mundege richiuya kuzondistresa kuti nai zvanzi unodipota wakambokwira mundege ukagara kuno here. Ndamboona munhu iyeye ari pandege kana paairport chaipo kungotorwa pikicha ari paairport kungoratidza kuti anoziya airport neiland yacho hausati wamboisvika yauri kuya uchida kuzondibvunidzira kuti hanzi uri kudipota wakambopinda mundege here first of all kana kuenda paharare airport payapai wakambopaenda hatisati tambokuona kuairport asi uri kuuya panapa uinefiri yekuti mwaiisha anodipotwa kubuda maiendi uri kusvika pakufunga kuti mwairish achadhipotwa kubuda mwairend iye ari mwairish. Saka kana uri dofo inini usaratidze udofo hwako husikuafekta inini manje chimira zvekuti udofo hwako hundiafekte inini tanga wamboenda kuairport upinde mundege usati wauya kuwhatsapp yangu kuzondinyaudzira nyaya yepetition. Yes. Sati wamboenda mundege uda kuya panapa he haa mawani petition mawani mawani kwauri iwewe kwete kwandiri zvevanhu vane dzvene nombozvida here sada kuita dzvene nezita rangu ndokumwachura imwachura ndikazoona kuti ini wacho hadina kukwana futi kutsvaga dzvene bhini tuita dzvene neni mabhinini kundifonerera zvinhusina basa kudaro utsvadza kukona uchibvunza zvine basa webhusaiti yemawiga ndisandambokona uchiite sandambokona uchiteya kana webhusaiti yangu ine mawigi kuti sapota yo maidhomini chaunogona ndechekuya kuzonyangadza everytime busy but uchienda everywhere iwe ndiwo usingaindi kubasa ini unoenda kubasa saka imini musingaindi kubasa muchifera muchiteedza zviri mumasiriti mozozvifonera kuti hai chimira tiende tinomuudza ndokupeta mani tinogara tichitaura kuti vanhu ngavaende kubasa vashanda hezvo wavabhizi but mumasiriti uchiteedza masiriti ese uchitsvaga kwokutuka vanhu vasina ukama nevo uchienda nazvo upedza wakupetwa futi padai seanaineni zvenyu mese kagurupu kevanhu vamukira kufoni yangu nhasi ndiri kureva mese seanaineni
zvamunozvimirira nega ndakauya pasocial media ndiri ndega ndina mufurisi wandakauya naye paindaneti kuti azondisvondimirire ndozvimirira ndega ndakuita dzvene rekuda kunyemera kuzungaiva kuchitenderera tenderera uchinoudza vanhu makoro uchirwisanisa vanhu You are bored in your house, you want to come and spoil everyone's mood. But samurai bhajanurai. Satani vanove varoi vanove mahure. Kuya kuzondinyaudza, kundinyaudza kuti ndinyaudzire nelei yacho mujonzi ndopinda papa live yemunhu akaoma mutezu asina kana basa mukati melife yangu. Mommy, Bubba! You have to be home. You are going to Tata soon. Tata is coming to collect you. Wait, you're not lying. Okay, go to your room. I'm not lying. Go to your room. I'm coming. I'm going to take some stuff there. Vanhu vari kuti ndamuziyaka regai ndikuitei point of correction ndakuudzai kuti munhu handisi kuadiresa munhu wani ndiri kuadiresa vanhu vakawanda gurupu revanhu vane behavhiya iyoyo kufoni kwangu imi mogona kufunga ku ndiri kuadiresa munhu wani but ndiri kutokuudzai kuti ndiri kuadiresa whole group of people gurupu revanhu noti munhu wani zvamuri kutaura imimi asi munhu wani vanhu vakatowanda vane that behavior but manje ka pane wani wavo wandakatonyatsoona kuti uyu iyi ndiye ghost iri because the way yaanoramba achiisa effort yekuzama kukuwisira zvine zviri mumastreet unotonyatsoona kuti ndiye futi anenge ari chipoko ndiye anenge achiscreenshot achitora zvinhu asi vana vaka vaseline iri pahiti vakadzi vakuru kuswera vachitongwa naTom Jones naSwaga tungochani shungu twenzaranzara inini ndozvavanondivengera ndakavaratidza kuti handitongi nemakawadha marombe asina chani nacho imbobvunzaiwo Tom Jones kana anonza Swaga kuti mbotiratidzewo kana faundation zvayo seyaketi munzwe vana mastreet kids marombe echirume did you take this from Brandon's room look Tell me the truth. Where did you take them from? Don't do that. Okay. Oh, I'm trying my jewel and I have Brandon. I'm sure he's up to move from our school and he's better than Brandon. You're taking things in Brandon's room and that's why he always locks his room. Listen, no, don't do that. Come. You cannot put Vaseline. Because you are hiding under the bed, you see? And you make us to waste more time. Put. Ati muruko wanauti ndiri busy kakuita zvevana izvi. Iwe wauya uchindinyaudza. Ndakuudzai kuti rimwe zuva ndakafonerwa nemunhu akandivhundutsa ndikaposa ndarivhesera pamota yemunhu. Ndosaka ndatoti nhasi regani pandapeta and everyone vanofunga kuti vari close neni nevasingafungi kuti vari close neni usafe wakandiuyisira news dzinondibhowa kuwhatsapp yangu ushamwari hoo unobva watopera same day don't ever do that kana uchindifarira baya live kana kukwira live ikoko kwacho utaure kuti ndinoda keti usamudaro ndingatongwe nemunhu akaoma mutezo akaita voisi rake rinoita kunge akarumiswa rwatatu ndotongwa ini handitongi natsveya handingatobvume kutongwa nevarume vanenge vana jinimbi vaya vaive nemari so it's not fun don't do that you won't go with that It's just good from here.
Because you have to look nice. Tata is nearly here. He's by the corner there. Or do you want me to tell him you don't want to go? Look. Do you want to go to Tata's house? Do you want or you don't want? I want to. Okay, so dress up. Hi, Nabati Zaita Mbamaku Pisi Samuno, my way. Hi. Is he here? It's not here yet. Just dress up, you will see. Hi, Europe, Yaka Nakashi. When I have to you, don't pick it out to one of my goodness. Europe, Yaka Naka, Manana Tokutonga, and the Mukamuno. I'm trying to tongue on a demo, Manam. Mufana. Put this one on first. Pity me. Kill your foot if a phone punk for the second time. Shall I guide the end, guys? Make sure you got my delicious with my two things from my sats, a phone kwangu my sense, and my video. She might to Sandaku Peter. Regain, you know, guys.